makasiyana banemi makanambwa pachipiyanisi. Danford aka mukati mehibha ikanwa runambo. Tenzi muninangu hangambofu. Unopora Simba. Achiri kukosora nanhasi kubva makuseni pai. Senzeriwe wadzisa mvura ndatodzisere. Tandapoita uko ini kugadheni kundoona kuti hakunapinda mombere. Ndinoona ngemafanizi ari pana bandi. Mkoma Simba havazivimi vanogara nhema vabvunzai ini ndogara navo pano. Pakutonwa harufu panapa uchita mafanizi. Senza nawe. Simba imbozorora. Akutokubvunza uyu Simba. Ndikutsandara tandibvisa zimajombo izvi ndikuutsaini. Tokubvisa Simba. Kana urwere hwacho ukaramba wakadai so pakutoda mari manje mari yakatumirwa natari yacho. Mungaita zvokutumira vanhu zvokuti mari itumigwe nebhazi naimi inosvika rini? Kune vanonzi access forex kwandaiva kubhulawayo kwamainini kwavaigogara mari neaccess forex. Iwe zvematransport forex akutaura imota dzese dzenchingoya nemota. Haisi transport yenye haisi mota. Unongoinda wononopuwa mari maminutes haumboiti zvokumira mumakiu zvenyu zvamomboita kumwe zvayo kuti mukaenda monomira mukiu. Access forex ende haidhuri izvezvi kune dhiu ririko kwazosvika musi wa10 September. Utaura chimhanya senzeni. Wati kudii kweyo? Kune inonzi access forex. Access forex. But anti ndiye kubulawayo. Munosenda mari kana kusenderwa mari kumunhu ari kuSouth Africa. Munhu ari kuSouth Africa mugona kumutumira nati anogona kutumirai. Ari muno muZimbabwe mugona kumutumira futi kana kuti anogona kutumirai achishandisa access forex chero kuUK. Iwo wakainzwepi? Kumanini kubulawayo kwandaiva handiti tega tichingonotora mari yatumigwa na ndikaigugula inobudera. Nasisi vaya vekuUK vaigara vachitumira mari neaccess forex. Saka vanasisi vanotumira mari kubulawayo kuno kune urwere havazvioni izvo. Tovasimba dzogara nemaiti dzigari dziri ndaini ndodziziva ini. Senzei munhu akurwara mhana imbomira kuti hazina nebasa resimani. Ndachitaura kuti izvezvi kai kune dhiu ririko. Dhiu kubva musi wa1 Access forex. Kubva musi wa1 September kusvika musi wa10 September machajisi achakadzika dola. Anoda sendera munhu ari kubulawayo mari zvezvi unosenda nedola. Unomboziva here kuti chari izvezvi zvakabvisa 300 rand kuti asende 500 rand kunoku. Nekuti akapusa zve. Ungatedza vanhu akapusa. Chirega nditsvage access Saka forex. Mkoma. Mkoma Simba akafa maenda neni kuHarare. Ndinopengere. Unopengere. Zvozokutaura izvozvo. Zvozokutaura izvozvo. Ndanzwa zveaccess forex but hautauri zvizvorufu pane munhu akurwara zvakadai so mhani. Ipa pano. Ndakugadhenuku. Unopora Simba.